Kulendi. Another day, another you. Muri yeZimbabwe maswera sei paita nyaya panapa iri kunetsa. Inini manje idzi nyaya idzi ndakabvira kudhara ndisodzitaura, and a lot of people were requesting kuti iwo chimbotudzawo maonero ako, chimbotudzawo analysis dzako pane nyaya dzese dziri kuitika, because izvezvi nyaya itoripo iri kupisa ndeyekuti zoni Chamisa ari kurambidzwa kutanga imwe political party because ari kunzi according to law kana kuti by law handiti ndiye leader weCitizen Coalition for Change. That's why muri kuona kuti vakaramba vakangobayirira face yake palogo ravo, vakambotira kuti toibvisa andobva vazoonesana kuti tinenge taita era panapa. So after everything pane team riri kudiaspora vanonyanya kusponsor zvinhu zvese zvinenge zvichifamba, even kana ukachanzoteeresa pakadzoka chiti ndadzoka for the dance floor, vanhu vediaspora vakatanga kudiscussa vakanzi I think ngambonyazotudzawo mushe plan yake yanenge achitaura, because vanhu vataura kuti they are sick and tired, and some of them vanenge vane marisitsika totaura isusu kana zvitani titopuhwa mari yedu because zanu yacho tanga ringoramba ichingotonga, and then the other thing munongoti kana mafunga kungoboikana mohwa mangodisappear moenda, asi isusu tinenge tatobudisa mari tatosacrifice zvinhu kuti zviende kumberi. Ndo imwe dzenyaya dziri kutenderera dziri kunyonedza izvezvi. Chabangu ari kutaura kuti aiwa kana ati ari kudzoka kutanga imwe political party totoendesana kukoti, because hazviiti kuti atange imwe political party iye ari leader wetriple C. Ndo nyaya iri kunyonetsa izvezvi. If even kwatarisa unoona kuti pane madhezi aya paimboti akauya vanhu vaita noise, paita chaunga chekuti vanhu vaita kuti izvezvi zvatotanga like izvezvi kwanza munhu anenge achitohaipa achiti dzoka zvakadai so ndaya vanonzana mugudza mudungwa vasina chavanozivisa chinochitika munyaya yepolitics chaizvezvi. Izvezvi vanhu vakastika kutenza chaiko vanhu vakangonyarara vakangotarisawo kunzwa kuti toda kumboona kuti munoita sei, because last time makangotitarisa mukangotisiya takadaro tabhadhara mari tashingirira tasacrifice kuti kunoriska kuvhota like unoziva zvine zvingotaura nawo zvinhu zvakawanda stereki zvikanzi toda kumboona kuti mimi chaichaiyo urongwa hwamunyazoti munahwo ndehupi. And after everything izvezvi ndopa kunyazorealize kuti I think ndakaita mistake manje pakuti ndirambe ndichingorwa nemaslogan yaya kungoti Chamisa chete. Ndoponzwa izvezvi akutaura kuti zvoni in the next 180 days akuvanaka peno mamanzi mangana almost 6 months dzesekedzi 180 days kuma 5 months something ikoko ma 5 months something ikoko ndobataura kuti arikuda kumbogadzirisa kuti zvinhu zvitange kunikina, aona kuti adzosa masystems ane musoro hameno zvinhu zvazvizvi zvingotaura nevanhu zvakawandisa eduwe hanzi totanga kugadzira formidable institution inokwanisa kugara nawo ndopava kurealize kuti pakabhaizika especially kuivhen kubva palegacy yatsvangira iyayi yekuti vanhu vese yanga yakagadzirwa iri institution ine musoro yakamira iri seMDC yekuti vaitoziva kuti okay vanoenda kucongress voita sei, kana uchinge wadyiwa kucongress wadyiwa continue popindawo vamwe zvichitoenda zvakadaro, chinhu chichiramba chiri chinhu wani, vanhu vachingoziva kuti pane one party inorwisana neZANU-PF yacho. And the other thing kune imwe futi team imwe yanga iripo yekungoti yaingomirira ikangoona munhu kana kuti akangosumuka, because dambudziko rimwe raripo vanoti vanhu vakangosumuka vachingoti but apa Chamisa uri kubhaiza, kune vanenge vakatomirira kuti uri kuzvitaurira ichi watumwa neZANU-PF asi pane musha wese pane makakatano. Even if you go kuZANU-PF anotonetsana zvikutonetsana kutobuda vakadikitira chaiko, but havana time yekutaura kuti watumwa kana naChamisa kana watumwa neopposition, no, vanonongedzerana pachavo here and there. Unomonzwa kuti watumwa nezvigananda, but at the end of the day unotoona kuti ndovanenge vachitonetsana kana nechigananda chacho. Saka there is no way pekuti munhu anganonzi anetsana nechi akainoita something kametality kese kakandokauta kuti inini hangu ndoda kunozvimisa kuti titese titange kuita chinhu chedu tichibatirana pamwe chete, because honestly zvezvika vanhu vakatenza mastreets pamadhezi ese akutaurwa ndepekuti vanenge vachida kuona kuti vozvifambisa sei. But nyaya hombe iri kuitikawo ZANU-PF yakamirira kutongoenda yeno amenda this constitution. There is this post imwe yanga aita achiti building a team for an establishment to succeed you need a team not a group. A group is solo and silo active. In a group success is individual not collective. A group operates solo, and in silos a group is just a ragtag fixed upon complementing each other.
A team is collective. A team is people aligned, share purpose, clear roles, trust, accountability, and the willingness to put in the same direction even when the task looks impossible or appears unachievable. A group pretends and shows up together, a team stays and moves together. Ndo mastatement akarubuda chira, but zvekutaura nevanhu manje vanopenda kuti vanhu vakatsamwa, vanhu vari kupopota kuti zviya zvekutamba zvezvizvi zvekuti vanhu vanoti kudhara vaiti vakaona munhu akapopota vobva kuti atumwa neZANU-PF. Ava vanhu vekuti vanenge vakavhota ikoko, vakatomuvhotera vacho, ende ndinoona umwe munhu anofila kuti akaunti pamwe kana kuti aisapota kubva kudhara anofila kunge pamwe munhu ari kuitwa zvinhu zvisiri because ukateerera mastatement ese akutaura aya mastatement ekuti toda kugadzira masystems anonge anikirina as a team wati dzanyaya dzaya dzakudzokera pakunogadzira mastructures futi, because if you remember madays aya nyaya yemastructures yakanetsa. Vamwe vakasumuka zvikanzi koyo kuti togotanga kufamba nechinhu chisina mastructures zvinozofamba sei, because chinhu ichocho chinosvika chikaita se chikanopindirwa so vanzi aiwa zvimboitike iyi haibike iyi political party, because vanga vagadzira vakatoweredhera face yake. The same political party iyoyo vakagadzira ndo iri kuvaroverera nhasi pamuchinjikwa, iri kutaura kuti hamuchakwanise kuita anything. Kana muda kugadzira imwe political party tikukusungisai. Handidi muona pari kunetsera nyaya dzacho ende dzikutemesa musoro for sure. Right, some people are saying you need a loyal and truthful team. Beware of those who might be looking for another opportunity to just ride on the wave and then eventually betray and shipwreck the ship. What is needed is Gideon's army. You know the funny thing about is zvekutemba kuti ndichazoshandana naningi ndikazoita team muchinji. Pavanonyatsoona kuti pavanofila kuti I think apa panenge pane threat. Let me tell you something. Vanhu vesanoita politics muZimbabwe, most of them akutambudzika ndokukazara. Panobatwa vanhu vacho unonge uchida kutemba kuti andikazotora ningi vanogara vatotorwa kudhara vachitosponswa kana kuri kunzi kutengwa, anenge akatoiswa kana papayroll necertain team zvekuti kana imba chaiyo munhu waunzoti atotengerwa bhosi anogarwa naye pasi ogaiswa dhirunzi, but iwo hapana wagara unaka zvese zvekutoshupika kaiwo. How about tikadai so tikakugaisa dhiri todai, munhu anogara atengwa kudhara. Saka zvekuchikata politics nevanhu muchiti ningi akatengwa, ningi anozotengwa, ndo mamwe mamistakes agara aingoita vakomana ivava. And the funny thing ndekuti havasi kudzidza anything, they still want to repeat the same mistakes over and over again. Ukatarisa zvinhu zvese zvakutanga uchibuda nhasi tichitaura kuti but ukuona kuti apa pari kubhayizika chakati, ukaenda ukadzokera kumashure ukanotarisa nyaya edzo tichitanga kudzitaura kunana 2020 something paitaura pakatotanga kutotenetsa even nyaya yemastructures pacho paipa inyaya dzekuti takatozitaura kudhara. If ndikutarisa madhezi akabva anabiti muparliament takatozitaura takati kobita abvisirwe chii muparliament. Why mabvisa biti? So nyaya idzodzo maji kuna vamwe nokuti avaonera zviri kumbera nokuti iwo shamariwe tindongoti ndizotoenda zvakadaro kana munhu atobva vamwe vakacelebrata but vasingaziva kuti ndo pakatotangira chinhu, because team yanga iripo kudhara. Vanhu vese atoziva kuti kana pakazonzi uyu pakanzi Chamisa pane panana biti, pakanzi biti panana job scala, team iyaya pachayo yanga iri strong. Ndosaka kuti that party yanga yakasimba, but izvezvi vanhu havachatora zvinhu zvacho serious. Ukatarisa vanhu vari kuningina vanhu vaya vekuti vakungotarisawo nemaziso kana kuti vanhu vasina kunyatsobayiwa pamwoyo chaipo, but kutaura chokwadi vanhu vakabayiwa panyama neti and people are sick and tired. Kuti munongozongoti pamazvifungira mamadzoka hondo yacho yakasirwa pakati ndo yakudzoswa naShabangu. Izvezvi Shabangu atoti aiwa patakasira ndo patiri kusimudzira, because chaifanira kungoitika paya Shabangu pakatanga marecords vaifanira kurwa naye kusvika kwokupedzisira, zvekuzoti makota ati chii dzanga dzitori dzimwe nyaya dzedze vaifanira kutodzoka nechimwe chinyowani. Paifanira kutouya patonzi kana zvizvo zvamukutotaura takutodaiso, simple as that. But vakasiya vakati kana iri parliament yavari kurwira nabasa, yet parliament yacho ndo ine basa. Now pakutaura zvekuamendwa maconstitution vanhu kuti minangagwa svika 2030 ibhora iroro rainostikira paparliament ipapo, because zvinhu zvaingofanira kungoitika paya paingonzi ma-MPs adaiso, paifanira kungonzi ma-MP wese wechuo yatitaurirana kugara pasi than kuti ma-MP angonzi vaiginoyo kunika. Ifanira kungoti kuti MP wese dzoka takutangidza takurikola, ngatingorikola kana ma-MP ese resign titangidze chinhu ichi square zero handiti vatocapture chinhu ichi
wototangidza like zvakangoitika triple C payakavakwa pepe yange isina kana 1 MP kana kansela kana ani, but payakatanga kunzi yabuildwa pepe pavanhu vese vachirikolewa kuMDC naMwonzo ramadhezi ya, if you still remember, pakadzokerwa pakanoitwa by election reria by election richinonzi da vachinopinda mumaelection ndobva vatanga kutobuilda chinhu chavo vachitanga kutobalansa chichitoenda chakadaro. Mwonzo ndobva asara nedanga risina ningirikini. Ndo zvaifanira kungoitwa futi pamadhezi aya, panga pasina chekumira bhozi vanhu vaikwanisa kunzwikisa vanhu vanga vachitori muhasha kuti aiwa fight ienderere kumberi, but pano vanhu vakatanga kutongonzi aiwa toda kuzodefenda 2023 election. 2023 election ranga ratorwa kudhara zvainyadzisa kuti try kudefendwa because pacampaign vaidedzera kuti Mnangagwa haana room yekuriga election kuti zobvunzwa manje accountability bhozi vanhu vanenge vada accountability. Kuna vamwe vanhu unoramba netika politics takasiyana vanhu, kune mamwe maprofessors, kuna vamwe vanhu vakadzidza kusvika pekupedzisira vekuti vanotobvunza vanoquestiona everything kuti paya pawaitaura kuti zvakati hatinoda hedu kukubvunza because that was strategic what but what about izvezvi zvaitika izvi unozvionawo sei zvazoitika chipindura manje what was the strategy, because haukwanisi kuramba uchingosiya vanhu vari uchingoudza kuti don't worry strategy yacho nyowani hamitomboinzwisise kana neni handiinzwisise, hazvina kwazvinenge zvakananga. Right, umwe panapa ari kubuda ari kuti how can you build a collective when you said in your calm speech that it is only you who can dance, the others failed to dance, you said, and that was the reason you come back. How are you going to build a collective with failures? Uri kuona zvinhu zviri kuitika. These are some of the questions, but kungodzibvunza manje unongova kutotanga munhu ari kuwanza pamuromo. Inini zvangu muri eZimbabwe idzi nyaya idzi I don't like kuramba ndichingo analyze ndichididi because ndine zvimwe zvakawanda zvekuita. I don't like to analyze the way yamunenge muchida kuningira because munenge muchida kunyatsonzwa chokwadi ende munenge kuti foso taura mani umbotunze toda kunzwawo kuti iwe uri kuionawo sei, iwe kana usati ngataure chokwadi inini handitoda kunzwa ndiri kuionawo sei kwewe uri kuionawo sei nyacho because apa hatidi kuti tingonangana kuti but ninganga chiti zvakati iwewe wacho iwe une zvauri kufunga ndiudze kamucomment section zvauri kufunga iwe uri kufungawo chi panyaya iyoyo because isu vamwe takatozviignora kudhara zvese zvemanhingirikini zvekuti mapoliticians mapolitical party whatever tikati isusu this is the high time yekufokasa nezvedu zvemedia simple and straightforward tichingorwa takatoenda titori independent tichitoenda zvekuzoti ndinoningirikana ningi ndo andikufarira takaona zvine pamuromo unonyara mangwana vanhu vakutaura kuti iwewe but paya wakati zvaka unonyarira but anyway muri eZimbabwe ndataura tati vanhu mukunetsa kuti inini nditaura kuti ndikufunga sei panyaya dzese dzekutaura idzi imimi ndiudze mukufungawo chii panyaya ndiudze zvamukufungawo handitese tinadzo pfungwa uda kuti dzangu dzishande wodza kuwakaisa muumwe manje Kulian TV team DAT asi vanhu vachishamisika Kulian TV haichadzika saka subscribe wozolaika uchawana zvese pana chichazosha everybody say Kulian yeah information is brilliant yeah everybody say